atibatike zvechopu chopu pamusoro vakuru vedare ndati ndingopfura nepano ndichizivisana nemizvinhu zvinenge zvichiitika zvinhu izvozvo zvakakosha kuti maupdates agare ari kune varidzi vawo. Handiti Amnesty International Zimbabwe has called on the government to immediately release activist Godfrey Karembera, who has been arbitrarily detained since his arrest on 20 October 2025. Karembera is facing charges of incitement to commit public violence for allegedly distributing flyers ahead of a planned march on 17 October 2025. He has yet to stand trial. In a statement issued on Tuesday, Amnesty International said Godfrey Karembera has been arbitrarily detained for months without trial. This is a clear violation of human rights. Authorities must immediately and unconditionally release him and drop the charges against him, the organization said. Amnesty International Zimbabwe highlighted that detaining activists without due process undermines the rule of law and stifles freedom of expression. The government must ensure the justice is fair, transparent, and protective of fundamental freedoms. This statement added. The call for Karembera's release comes amid growing concern over the treatment of political activists in Zimbabwe, with human rights groups urging authorities to respect constitutional rights and international human rights standards. Authorities have yet to respond to Amnesty International demand. Ndo mamirira akaita chinhu chacho muri yeZimbabwe pari kunzi madzibaba veshanduko ngavabudiswe faster nekuti magarisa munava mukati since 20 October 2025. Muchingori nemunhu mukati chete muchingo avakomana ngatichimboverengewo memanzi. October, November, December, January, February. Saka February achingopera kudai so tato March. Saka vane almost 5 months vari mukati madzibaba veshanduko vakavharirwa. Imagine, think about it. No trial, no chi, no chingonzi chimboya tichazogatimbo postpone tichadzoka ticharese. I understand zvinoitika. Problem inenge ichikuwadzirwa vanhu vakaita sana madzibaba veshanduko, because zvimwe zvacho zvinozoitika kuti avazozivi kuti okay, chinhu chatiri kupinda machiri chiri kubva nekupi chichienda nekupi. Mistake iyo takagara tatoitaura kubva kudhara, even achiri outside ndakatomuonesa ndakati you know what, usazokanganwe kuzivana nevanhu vari kugadzira chinhu, because you are not just an ordinary person in terms of politics. Vanhu ava, they must provide certain things very important in your life, value chaiyo kutombowedzera value addition, because pavanozongochigwina pazvinhu zvese zviri kuitika iwo handiti you are a public figure kuti ukangosumuka kungodedzera chaunga kuti takutodai so vanhu vanokuteerera, vanhu vachikuteera. So please be very careful. I don't know how many times ndichitaura zvinhu zvakaita seizvozvo, but zvinowanika muupenyu, you know, vanhu tinongozongodaro because of the love that we have for our country. I believe kuti tese we all have that love for our country. Chinotoita kuti titi hasha kana zvinhu zvinge zvatadza kufamba mushe, rudo rwatinaro rwenyika ine. Nyika ine tinoida zvisingaite yeZimbabwe yeah guys, nyika iya tinoinakirwa nayo zvekutodaro. Vanhu vakawanda vanotofunga kuti pongo kunetsana kana kunenge kuchiitika kwekwe is because vakavenga nyika vakaita seazviite. Vanhu vakatovenga nyika ndo vari kutoignora chingoti zvaitika chamuka inyama zvabasa izvo. But kana uchinyatsonakirwa nenyika yako, une that love yeah kuchizoti this country ndoida inini, aumboswera uchiita mashura kana kuti mashiripiti ekuti ungazonziwa kuronziwo uri kuvenga iwo uchitonakidzwa nenyika yako. Handiti so madzibaba veshanduko nyaya iripo ndeyekuti munhu wekuopposition zvaari munhu wekuopposition demonstration yakadedzerwa yana Geze, vanhu vakafungidzira kuti okay, uyu akuuya kuti paachapinda pademo yekageza achatriga kuti vanhu veopposition vese vamhanye mustreet. Because normally in Zimbabwe ndonzwa vamwe vachitaura kuti zvoni Mnangagwa anotosvika chamisa nodeso zviri pa2. Mnangagwa haatye chamisa, but Mnangagwa anotya vanhu vanofollowa chamisa. Ndo pane nyaya yacho ipapo. Saka mukasaitaimira mushe nyaya yacho iyoyo munotadza kuzvinzwisa zvekufamba sei. Anotya vanhu vanoita sei yekuti anozoti okay, this guy akangobuda one day akangoti
enough is enough akomana ngatitotangana izvezvi because ZANU-PF pachayo aiterere language dzekuti tazotaura zvakati kusocial media tataindavanotara paground aiterere language chero katoita zvekuita sei they don't listen. That's why ukona kuti madhuku people like ana madhuku vakutokuwadzirwa nyaya dzavo because vanozwa kuti vanhu vatone influence background yekuti zvavanotoita ku-constitution kwacho ikoko vanonetsana kusvika zvanaka. Saka ndo vanhu vakutotyiwa ivaunza madhuku anototangira homba anototipiringisha achangwadza vanhu because vanhu vakangorikana vakatanga vachiramba chingo-explain vanhu vakaita ana madhuku ane deep understanding ane chinhu chaichi chikuitika vanonzi anotokuwadzisa. Saka chakanoitika nchekuti mazibaboshanduko vakabudikira as a threat unzi uya akubuda pamwe atungamidzwa nachamisa kuti chienda unotriga kuti vanhu vabude. Ndozvo ndakanyatsoongorora ndikaona paipe because kune vamwe vanhu vakatowanda paipe vandinobhilivha kuti vaimhanya vachimirizika pane chinhu chaichi vasina kutozombobvira vakabatwa but vaitomirizikawo pachinhu chaichi kuti zvidai so vakazongonodisappear nyanga rikanguva dzakapera tinotoziva kuti vakatozinda nekupi but vari kunze vari kurarama freely but people like ana mazibaboshanduko vari kupanishwa zvekupedzisira ende hapasina pekuti chero vakanzi vakatadza kubudiswa panze panoda panoda kuitwa sei because vanhu vazhinji vacho vanga vatotodziya musoro vari panze vakapera kufa. Ndo situation iriko. Hatisina Mudarageza, hatisina Comrade Saruwaka. Dzangoonda ngariro takutongodedzera kuti kwanguna ningi aidai kwakuna ninga aidai zvotopera zvakadaro handiti mungozviona. Saka Amnesty International yabva yangoti guys uyu anozwa mazibaboshanduko chimbomubudisa iwo hazvichaite zvamakuita izvi kozi kwakungomushungurudzirwa mahara vari kutryawo kana kuti tikati munhu adzidza aita sei apa this time kudzidza anenge adzidza handiti mukuzviona because kuna vamwe vanhu futi vekuti vanozongobudikira vachihijacka tumarevolution tote unogona kuitiswa zvinhu zvimwe kana zvinhu zvaanakasukuere usingazivika nakasukuere ndovamwe vanotaimira vakangoona ka-activist kari kupisa vakutopinza ko wadi muri kuita sei akomana vakuda kutotsvaga munhu kuti unge vachitolinka naye. Saka ndo imwe futi inenge iripo wozonongada kubvunza kuti ukushandirawo naye here uzikongoshanda navanhu vakaita sanakasukuere neZANU-PF vatosungwa ndo zvazviri vanotomeka sure kuti vakutongo because vanozivana uyu aiziva amasystems aita zvinhu zvakaita zvinhu zvakawanda vese anditoti masecrets aidi akawanda ane zvakawanda zvaanoziva andimukuona. Saka munhu anoziva amasystems ese nemainformation ese anonetsa kuti unzi ukada kudai ariko ukada kudai ari kuzviziva ukada kudai zvinonetsa chako but amen kuti iyi ichaperawo sei. Ini nangu I wish kuti mazibaboshanduko dai munamato wacho wachingonzwika mufeso yabuda adzokera achengeta mhuri yake. Varume vese vaiva vekuti aimhanya ari pamberi vanga vakamirira kuti kana zvikaita zvozobhenefita more than vakomana ivava vacho vakarara kudhenko vari kudya bacon vari kudya vachiguta but this guy achingori akasungwa arimo. Kuna vanhu vakawanda kuti vamwe vakatosungwa varimo futi mana uchiitwa kunzi revolution musanikire ndo zvinoita revolution. I always tell people nditira kungwadza vanhu amana vhure maziso kana paritotaura munhu uyati nyaya yako paground utauri tinzwe kuti wakamira sei because iwo hazvibatsiri tongomhanyira ngonoti tira kuti tidai so tozodai so asi tiri mungori munhingiri tingori murevolution. It doesn't make sense honestly. So please gai ndigumire panapa nyaya iyi ingatozoramba ichinetsa because ininiwo futi ndenge ndichida kuti ndikuita but mazibaboshanduko vanzi vari kufanira kubuda neAmnesty International ndozvayadhimanda kuti please release him now. Saka kana achinge azoreleaswa I will be back ndichazokuudzai kana pachinge pakuitika progress. Thank you so much. Ndokutemba nemi muri yeZimbabwe ende mimi munotembawo neni saka ngatingotembana tichitoenda takadaro ma-updates acharamba achinaya. Kulian TV Team VAT asi vanhu vachishamsika Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nichawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian.